chava chishamiso vanhu vachiona kuti aiwa Oppah Muchinguri unomirira mutungamiri wenyika yeZimbabwe anova the SADC chairman aiwa painauguration yaDaniel Chapo. Zvanozobuda pachena kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe haachatrasti madeputies ake ende hasina kana future nawo. Sanapenda mashoko anobuda nyogwa panapa noti subscribe like on the bell kuti idzokera back panhau adzobuda The Newsday. Vanotanga vachidotsa nhau vachiti Zimbabwe State Defense Minister Oppah Muchinguri Kashiri is set to represent President Idi Mnangagwa at the inauguration of Mozambique President-elect Comrade Daniel Chapo in Maputo. Topinda panapa vanozoendera mberi vachiti Mnangagwa will remain hand ringing at home or his farm on his annual leave as the current SADC chairperson, weak and compromised by his undiplomatic descent. Yes, to endorse Chapo before official results were announced. An unconstitutional conduct. Mozambique is gripped by deadly post-election violence and chaos. It's after disputed results of the 9 October 2024 polls. Instead of playing a critical role in the inauguration today and resolving the crisis as SADC chairperson, Mnangagwa has been reduced to a bystander as South African President Cyril Ramaphosa takes charge of the situation. The inauguration will happen under a cloud of political tension and uncertainty. The streets of Maputo were deserted on Monday when Mozambique saw in its new parliament. Opposition leader Venancio Mondlane had called for 3-day strike to protest the results of the disputed elections. Tomashoko atona kuti aiwa vakomana tona mutungamiri wenyika yeZimbabwe, we never know kuti kutya kuenda kuno atakwa nemaprotesters eMozambique oro aitatwa nhau yeincompetence. Vatona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe haana kukwanisa kuenda kuinauguration but anoramba ari paleave. Mbudzi dzemafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.